maproblems akaitwa neregime yava Mugabe ndo maproblems ave pedyo nekuitwa neregime yava Mnangagwa. But we want to thank God because he raises the people who foresee maproblems ari kumberi. Hakuna nyika inosimuka kana isina maunifiers. It was a mistake pakutanga kuti vanotora power vanopinda nevavo. Vanga varimo vobva vabudiswa. We can't be a country isingakwanise kuregererana. That is why muchiona tinodevelopa interest zvakanyanya munyaya yaComrade Nyoka Yamabhunu. I'm not a card holding member of ZANU-PF. Neither do I say I am intending to be a member of ZANU-PF. But I always support the government where it matters most. And I always rebuke the government panenge pasina kumira zvakanaka. I believe in constructive confrontation. That is why makaona mabloggers last vakange vachi-misinterpreta vakoma vangu what for ED vakange vati confronta vachitituka pamedia. Tikataura navo vana mukoma pasina wako vachitaura kuti tokutsvagai tokuwanai. Tikati andizvo, andiwo matangirwa anoita zvinhu. Kana muchitsvaga ukama whether wekukorektana kana kuti ndewe kuvakana, atitange nekushaudhana. And you heard they are on public domain vachitaura kuti vakataura neni and tikaonesana nzira. This is the type of the country yatiri kuda. But we are zero tolerant to the corruption and maladministration. Saka kana tichitarisa Comrade Nyoka Yamabhunu, we look into him through the lenses of constructive criticism. Takataura nevakomana veimwe for ED formation vakange vachinditaurira kuti iwe Sithole takakutsvaga, tiri kukutsvaga. Ndikati ini andisi kuhwanda. I'm not operating in hiding. Because if I operate in hiding, pandinobuda pachena munondibata. But chokwadi ndo chatinomira nacho. Nemiobudai pachokwadi kana tichinge taita mistakes. Toonesana tese totaurirana kuti ichi ndo chakamira zvakaipa ngachidai. Isu toti kana mukadai chiri wrong, chinhu ngachidai. If you hear the echoes of the words of Comrade Nyoka Yamabhunu, take the constructive criticism and correct the wrong. Tine dambudziko ratakuita rekuti nyika yedu yakufungidzira kuti politics chete is all about the power, aligned to the one in power and it, but the service is neglected. Ari kudya akabatira mpendero ari mupower anenge achiita hero worship achidiridzira kudya kwaanenge achiita. And because of that, taane maproblems atakatarisana nawo. That is why muchiona kuti 3/4 of the people vari kutaura kuti Comrade Nyoka Yamabhunu ngaacrucifyiwe. I personally speak to that man
And I was frank enough to tell him where he was wrong and he admitted, where he was right and he admitted. And we are not going to leave this portion unexplained. Kuti vanhu needs to be true to each other. But one thing chandauya kuzotaura pano pachannel ndechekuti whatever is happening kuna comrade Nyoka Yemabhunu, justice is compromised. That man akuda kubatsirwa. I am here. I will be here. And I was here. Ini ndinokutaurirai chokwadi vakomana. Izvi zvamuri kuita zvekurwirana pfungwa dzekutonga chete muchishandisa vana zvinofanirwa kuguma. This country needs unifiers and the people who speak truth to power. Comrade Nyoka Yemabhunu havafanirwa kunetseka manetsekero avari kuita. Takufanirwa kubuda machihwande-hwande. Tibudirane pachena. We still have a lot of things to do. Youth must be empowered, even busy. As of now, takatarisa nyika yedu, mashelf edu in the market akazara ma counterfeit goods, akazara ma imported goods, including food security, yakachengetedzwa nezvinhu zvinobva kunze kwenyika. This is the high time yekuti youth yaifanirwa kutorwa. Every constructive mind of youth yaifanirwa kudai yakatorwa yoempowiwa kuita kuti pamuri kurambira mpawa murambire mpawa muchivaka. Isu vamwe hatina kujoina politics nekuda kwekuti tiri kutsvaga mbiri kana mari. We understand. We can't say we need to confront the bullying system of the white monopoly capital, and we still have to fight against the bullying of the black people who are in power. And we need to fight with the poverty because of the incompetence. Muri kutora time muchifaitira kugara mupower. Vamwe vari kutora time vachifaitira kutsvaga power. At first ndakauya pano ndikataura paNyoka Yemabhunu. This is a phase 2 yandakuya nayo. Ndakataura kuti the opposition structure iripo iri kupikisa hurumende inopusha regime change agenda, compromise the issue of accountability and holding those in power responsible for whatever they are doing for the improvement of the people's life, because they are telling everyone that nyika ngaimire inofamba tapinda, simply because the project yavari kufamba nayo ndeyekuda kubatsira vari kuda kureinstate imperialism amongst our people. Tikataura kuti inonzi borrowed life, tinenge tichitaura kuti muzvizive kuita kuti mukorekte. Izvezvizvi the tag of war iripo ndeyekungoti vanhu vanenge vachiti ZANU-PF yakaipa, tinofanirwa kuita so, we need to do this, tivhise ZANU-PF, vapedza vaenda nepasi vonodya neZANU-PF. This is the high time we are going to call to an end of this whole thing and go on the national agenda. Nyaya dzekushungurudzana nekuda kwokuti kune vari kuabuse power, it must come to an end. Izvezvizvi papinda system nyowani yekuti angofunga nokugadzira chidemonstration chake otaura, then from there chapinda vanhu vodonata mari, including our sisters and brothers vari ku-UK. You are funding chaos.
I understand the regime of ZANU-PF is not ruling the country nenzira yegutsa ruzhinji. Vakaita deviate from the core values. But nyika haigadzirwe sema-noodles varume. Nyika haizi instant porridge yekuti unomuka wakarota kuti ndakutodai so zvotomuka zvakabuda zvakadaro, including vanana Tendai Biti, including vanana Job Scala, including vanana comrade vese vatinoziva vanoita mabasa ekuda kurwira vana vevanhu. Guys, you have failed to come together and neutralize the spirit yekutsvaga mari through activism. But nyika yatiri kuparadza indedwi. Hakuna munhu anoti ndiri David, I'm going to kill the Goliath. The power inobvisa ZANU-PF mpower. Kana reformation yaramba. And also that reformation chero ikavapo, results akaoneka kuti haazi kuseva vanhu. The power with capability to do that is the power of the mass. But ndiyo kamasi yacho yatiri kutaura kuti iwewe imimi siyanai nekudanana. Uyu ndio kwaningi. Izvezvizvi aita chakati, angoita tender mugovernment onzi watomutengesi. Then angotaura chakanaka chaitwawo negovernment atova mutengesi. So the opposition force inofanirwa kuramba ichiita pressure the issue yekuti those in power are answerable for the maladministration, looting and misgovernance iri kuitika munyika. Iri kuita basa rekudoneta vanhu. Izvezvi ZANU-PF yakutonasa kutoziva kuti kana tichida munhu kubva kuopposition tinonodoneta kwaari toisa papublic domain. The very same opposition ichadoneta munhu iyeye kwatiri because vachatanga kumuramba. But the very same people vari kutaura futi vari kuenda nerweseri. Andiwo mavakiro atingaita upenyu. I'm going to vow that we are behind the issue ya Comrade Nyoka Yamabhunu. Ndanga ndichireceive messages nhasi nevanga vachiita meetings in the attempt of appealing this case. Since vari kuita zvemafinances vanga vachida kutaura nyaya dzekuapila. Tikanzwa kuti this case kuti iapiliwe iri kuda over R1 million. Ndo mamiriro akaita zvinhu. But why do we have to allow one soul of us to suffer over that? Hakuna munhu asingazive kuti isu vechidiki tiri kushandiswa. Ini ndofira chokwadi endokuudzai. And this must come to an end. Now this must come to an end. Over a year, Comrade Nyoka Yamabhunu vari mujere. Hapana chakanaka chati chakuitika munyika yeZimbabwe chiri kuratidza kuti tiri kuimprova nekukura pane zvematongerwo enyika. Kota goibvutirana nyika iyi zvaita sei? Takaitora kuvarungu nyika iyi kuti tigoivaka uve musha wedu tese. As of now, taifanirwa kuti tichitofokasa kuti youth empower yourself and take the gaps of production.
mune ukama neChina iri kugadzira mishina mizhinji iri kuimportwa nevarungu vachiuya vachizoita zvatinodya, zvatinofuga nezvatinopfeka. Yenyu youth iri kushanda, iri kufamba mumutoriro. No government initiative to empower. Basa nderekuti pangobuda kaprogram kegovernment poiswa mari, vanhu vese vanoenda kunoungana ipapo senhunzi kutsvaga mukana wokudya nekutsvaga zvimasenemu for ED syndrome, what for ZANU-PF, further dividing the people of Zimbabwe. And this must come to an end. We need a united nation with constructive ideas. Ukada kutsura munhu wokuvhundutsira nekuti ndiri weZANU-PF. Ini varume, ini handidi kukunyeperai, handisiri munhu anotya. Handitye nekuda kwokuti ndinomira ndiri pachokwadi. That is why pano ndinouya nefesi yangu, pano ndinouya nezita rangu, ndotaura zvakanakira nyika. There's a lot of people vari kuita sekuti vanoda hurumende, vanoda ZANU-PF yachero, ZANU-PF yacho pane vari kuita sekuti vari kuida, but they are loyal to the gains dzavari kuwana, not standing in a position yekurebuka vanhu kuti zvamuri kuita hazvina kunaka. As of now, nyika iri pa confusion over ma-issues ekufighta kwaGeneral Chiwenga na Vice President. Hondo dzacho dziri kungorwirwa muchimhukutira. Hakuna anobuda achitaura kuti aiwa varume zvamuri kutaura izvi handizvo, kana kuti hakuna ari kutsvaga umwe. Then where are we going? Isu takareserve power and the relevance of the mass. The power is shifting. Kana tikataura, one of the things chamunofanirwa kuziva ndechekuti mhuri yeZimbabwe is ready to free themselves. And the day that signal is gonna come out of everyone, including ourselves, the destruction of trust ichaitika ipapo ichashamisa vazhinji. We cannot allow Zimbabwe and its vision to be narrowed to power only and development yoneglectwa. Kana vari kutsvaga mari yekuapila Comrade Nyoka Yamabhunu vakaishaya, Comrade Nyoka Yamabhunu is coming in Zimbabwe. And Comrade Nyoka Yamabhunu is on the eagle eyes. And his life matters. Asi manheru anoti hatiti kuyeuchidzei kuti uyu mwana wenyu makazvara imimi. Hakuna munhu anoti mwana wake chera kava wemutoriro. Imi vamwe venyu tokuzivai, mune vana vakamboita madrug addicts, hamuna kuvaponda because vana venyu. Same applies to this man. Thank you so much, mhuri yeZimbabwe. I'm quite emotional because kune vanhu vakuru vari kutishandisa. And kana ndichitaura kuti vari kutishandisa, ndiri kutaura vamwe vangu in the sense of age group. Vamwe vari kutipa ma-t-shirt tomanya hondo hondo. Vamwe ndo vari kutipa madrugs tichinotengesa. Vamwe ndo vanenge vachititaurira kuti itai zvakati, be rebellion. But panofanira kuita inonzi smart transition of power from the old generation to the new generation. Hatizi tese tinodhakwa.
Mwari vakuitirei zvakanaka.